Mauto emunyika yeZimbabwe ari pakuchema nekuda kwechiitiko chiri kuziviswa mushure mekunge mumwe wavo waishandidzana naye ari kunzi akashayika mushure mekunge abva kuroora, mushure mekunge mukadzi wake achibva kusununguka mwana. Kusangana kwatinoita zvakare pano pachannel yenyu yeHarare Networks patinobata nhau dzinenge dzichiitika munharaunda nemunyika yedu yeZimbabwe, tichingokurudzirana kuti kana pane vachangosvika pano paHarare Networks ndiwo mukana wekubaya button rakanzi subscribe nekutena notification bell. Zuva ranhasi tava takabata chiitiko mushandiri wenyika yeZimbabwe anova aishanda kuarmy yemunyika yeZimbabwe anova ari kuzivikanwa kunzi akashaya zvisina tsarukano mushure mekunge ari kunzi iye murume uyu akawanikwa akafa ari pasaidi peroad. Asi nhau dzaitenderedzwa dzaitaura mashoko ekuti iye anga ari munhu anga achangobva kutraining yemauto, asi hama dzake dzazochenesa dzichiti iye training akapedza 2021. Asi chakaitika panhau yake iyi haisati chaziviswa nemapurisa eZimbabwe Republic Police, sezvo pari kuziviswa kunzi last Sunday bhodhi yake yakawanikwa iri musaidi meroad muNgezi road in halfway near Chengeta primary school, apo pari kuziviswa kunzi mutumbo wake wakawanikwa kudaro wakatora day rese uri papo, sezvo hapana aida kuenda kunoripota kumapurisa kuti aite witness panhau iyi. Asi pakazoitawo vakabatsira, akazotorwa mutumbo wake ukaendeswa kuChegutu mochari. Asi murume uyu ari kunzi mukunhongwa kwakaitwa anga asisina kana chinhu chaanga nacho muhomwe zvinosanganisira mbozha, nhare pamwe chete nebhutsu anga asina. Asi zvinhu zvake izvi zviri kunzi dei raiteera pakazowanikwa zvinhu zvake izvi zvakazobatsira kuti hama dzake hadzigobatwe. Asi mukusanangurwa kwemuuto uyu anonzi tinovimba afanwe chigudungwezi ari kuzivikanwa kunzi iye anga ari munhu anga ane makore 26 years, akatena 26 years muna September 2026, and also munhu anga ane mhuri yake asitata mhuri yake akaroora musi wa28 February 2026. Zvakarezvo akatambira mwana wake musi wa1 April 2026. Asi zviri kunzi haana kuwana nguva yekuti aone mwana wake sezvo asangana nerufu iri. Asi rufu iri ruri kufungidzirwa neveruzhinji kuti kufa kwake anenge akaitwa zvekurayiwa nematsotsi. Ndo dzimwe nhau dziri kutaurika pamusoro pechiitiko chake ichi. According to news, pari kunyorwa pachiziviswa kunzi his name was Tinovimba Fanwell. He was due to turn 26 years in September 2026. He was my sister's child, and I personally identified his body on Sunday at Chegutu Mochara after being conducted by Saruwe police. Tinovimba he had recently started a family. He customarily married his pregnant wife on 28 February 2026, and they welcomed a baby on 1 April 2026. Sadly, he never got the chance to see his child. His body was found on Friday, 17 April, laying beside Ngezi Road in halfway near Chengeta Primary School. It remains there for most of the day, exposed to the sun, because no one wanted to report the incident to the police out of fear of becoming a witness. Police say it was only later when a villager who has been drinking gathered the courage to report it that they were able to collect the body. At the time, he had no ID, he had no identification, no shoes, no phone. His body was taken to Chegutu Mochari and recovered and recorded as an unknown person. The next day, police received a report that a phone and a pair of slippers had been seen across the road from where the body was found. These items were later confirmed to belong to the Tinovimba, which helped the police conduct his family on Sunday.
Although he was a member of the army, he was not a recently recruit. He is believed to have completed his training around 2021. So nawi ndo mazivisirwo ari kuitwa pamusoro pemuarume wamuri kuona aripo pamufananidzo uyu, zvaita kuti zvigoziviswa kunzi munhu anga achatongobva kuroora. Ende vanhu vonyorawo vachitaura kuti mwoyo wangu waita shungu dzarwadza. Let not take death of our kingsmen so lightly. Ndo mashoko everuzhinji. Vamwe vakati family must take the African roots, that's the only way. Ndo zvikutaurwawo neveruzhinji vanhu vari kubayikana nekuda kwerufu rwemusoja uyu. Ende mauto ari pakuchema panguva ino. Ndidzo nhau dzatanga tikabata tichikuzivisai maererano pamusoro pemuuto ainzi tinovimba anova akawanikwa akafa ari musaidhi merodhi kuNgezi. Ndidzo nyuzi dzatanga tikabata pano paHarare Networks, patinobata nhau chiti rest in peace kumusoja wenyika yeZimbabwe.